rega ndibude usare muchiita because ndakabva ndangoti alright it's fine rega ndichingoita. Vamwe vari kuti tiri kunyara baba, asi mai Jeremiah vaenda kwaOla and we feel like it was too soon kuti vape testimony yavo vataura kubva pakuti ndivo vakabata chiro ndokuedza kuchinangisa mukati nekuti chairwadza uye zvakazoramba kuitika. Okay, let me try do it myself then. And then I tried do it myself, zvoramba foot. And then he was starting to get agitated over sumuka, over ango ndiye aenda kumashure manje amira pasi. Now zvinhu zvacho aggressive manje zvazvehasha because ndambowa. I think this is me. Ndambobva kotamisa munhu wake. Obva isa mate maoko. Yes. Obva ita sei? Obva isa. Yes. Obva tanga kuita zvaari kuita. Vachibva vambokumbira protection zvikaramba zvakare kusvika vazokotamiswa varume vairi ava vachiita kuchinjana, umwe wombobuda umwe wopindawo. Vakazoti vaenda zvakare kunogeza vakandobatiswa imomo mubathroom ndokupamiwa zvakare. Pane zvese zvavataura kwaOla hapana chavasina kumbotaura before, but Ola now sounds as if yatova cross examination yekukoti chaiyo. Tatombozvibvunza brother ava ndi journalist here, because journalism yacho yazoita kunge vatu vakulo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kotazotaura ka nyaya yacho iri kuita kutsemura moyo. Ola atotora side panyaya iyi, angoti achitanga ada kuburitsa kuti mai Jeremiah munhu anoita zvechibhishu. His questions, for example, when did you lose your virginity? Wakailuza kunani? Ukabva wazodanana nani? Makarambanirana chii? Abva aedza kuburitsa kuti aiwa musikana anombopota, or actually anga asiri straightforward before she got married. But anyway guys, nyaya yacho yakaoma pavazosvika panyaya iyi yekuzo batwa chibharo nanatabo. Mai Jeremiah vataura nemo the same way she did a live ndoma explainero avaita maybe one or two mix up dzaitika, but vataura exactly zvavakataura musi wekwamaititi uya. Inyaya inorwadza zvikuru. Tinomira namai Jeremiah whether vakasora vachindundurudzwa mutauni or whatever, but we still stand with her. But ivo dene Martin akavanyenga dei vakamubvuma. Izvi vazvitaura vachiti ivo when she was desperate to get this job yekuadvertiser Elite Driving School, vakafunga kuti chero mufeso yakasvika kandinyenga tinogona kuzongodanana kana as long as ari mbinga. Vataura zvakare kuburitsa pachena kuti ivo naJay yes vanogara vese imba 1 nezvese, asi marriage yacho yanga yatova mumarocks also because Ashley was very supportive to the husband, but the husband was not doing the same. Koimi mahusband munombodariko ndo unhu hwenyu, hamundi kukundwa, munoona unge madzimai enyu atori competition, musingazive kuti akaitawo powerful mari ikawanda newewo unobva wangoitawo murume wecelebrity. Pazotaurwa zvakare kuti mai Jeremiah vakapuwa 20 havana kuipiwira mumba, vacorrecta the narrative, vakaipiwa vatogara muindrive. Indrive ndokubva yabhadharwa, kureva kuti 20 yavaifunga kuti ndeyekubhadhara mota yakanga iri yavo. Varume vakawanda vari kuti boy child you need to be very careful, nekuti madzimai anogona kukuroverera. Ini chinhu chimwe chandiri kutaura ndechekuti vakomana ava whether vari kufamba scot free mustreet, but you do not want to be munhu akadaro. Vakomana ava number 1 vanopinda straight nyoro vachichinja na umwe achiburuka umwe achipinda. Vanogara vari pamalodge 2 number 11 nenumber 15 vachipinza vasikana vachiita zvimwezvo. Vana magirlfriend kudzimba dzavo, chero ukanzi vanhu veintelligence. These are the dullest people if ever there's a word like that. Hapana munhu weintelligence anoita sekudai kunoitwa navarume ava. Intelligence dzipi dzinongotaurwa nezita? Dzimwe nguva guys kunongo ndiri wekucentral intelligence, but uchitoona kutoti hapatorina intelligent apa. Ola aedza kuburitsa all the questions were actually trying to bring about kuti mai Jeremiah munhu asiri straightforward. Ava patime yekuti vazviexplainere, then ozotanga kutsvaka loopholes and asking questions and bashing. That interview went for 2 hours 30 minutes. What do we talk about?
she's a very strong woman. Ndaibva ndatotaiwa bamnini chibva imaregera zvachose pato zvambukiwa lomunyaka baba Rijo vati ivo ndaona interview yamai Jeremiah. I don't care what people think about her, but she's just a good person, and I do believe she can recover from whatever mess she got herself into. Ola is a journalist who is trying to ask questions dzinosparka macontroversy. Mai Jeremiah wo vari kuedza kuzvijustify kuti havazi bishu. Pamwe pacho unenge uchida kuti we stand with the boy child, unomira sei kune vakomana vanoketa vakadzi vevanhu vachibhadhara? Hey, kokawanikidzwa nemurume wemuridzi wacho ukarohwa ukafa. Vangani vedu pano vanoti vakabvisa umhandara nevarume vavo. There is nothing wrong with that, but nyaya yedu iri pakuti vakomana vacho havasapoteki zvachose. Yes, Mai Jeremiah vakamboti pano napapapo guys, body count munhu wese ane yake, asina chitema ngave iye anokanda dombo rekutanga. Tese tinobva tamira topererwa, asika Mai Jeremiah varatidza kuti ivo she is very strong. The friend that she claimed kuti vanga vari mafriends, aiwa hapana friendship iripo. Munhu uyu angagara ane maproblems ake vachitoita zvemutoriro, and vakabva vatoedza kuti Mai Jeremiah vajoine kuti vabvise stress. Chinova chinhu chakaita kuti vati bodo ivo havasi kuzoita izvozvo. So guys, we admire her. Whatever she said, if you go through that podcast, vasati vaenda kunoteerera ndai munozviteerera muzvinzwire. Guys, inyaya inorwadza zvikuru. Vari kuti ivo she is so traumatized. Murume wavo havasi kutogona kuti vamubate nekuti vari kutotya. Chero iwo murume wacho ane zvinomunetsa mumusoro make nemundangariro kufunga kuti mudzimai wangu here wangu wakabatwa nezvikomana zviviri izvi. Indiri kungoti vakomana ava zuva ravo richasvika. Chero vakabuda nhasi vakashonyorora mutemo nenzira yavanoda, asi kama ibishu hombe rinoziva maadresi arirashiki. Iko kuramba mongonzi imi vakomana mune chiuno nezera renyu irori rekungonzi kwai pese pavasvikira vakangoona munhu paFacebook votomustoka votomisa vototamba bautasa style yekuisa mate. Zuva renyu richasvika. Isusu tiri kungoti Mai Jeremiah vakurumidzisa kuenda kupodcast kwaOla uku unondovhiringwa guys, opedzisira watotaura nezvimwe zvinhu zvisiri necessary. Dei vakatora advice yemurume wavo vakagara vakasiyana nazvo. Zvinorwadza iko zvino now in trying to correct the narrative vambonzi vamboenda kukoti vakanoluza nyaya, pakabuda nyaya pama-H Metro vari ma-front page and all, and then you go to a podcast. I think it is too much even for her children as well. Pavachaonawo mapodcast akadai, chero kuchikoro victimizwa, chero iye Jay akazoda kudzokera kumhuri yake kuti vave nomufaro. Yes, vachiri kugara vese, but kuti vazofara mumastreets umu zvinobva zvangorema. So mostly ma-rape victims, they decide to keep quiet, they decide to keep their own issues to themselves, because zvimwe zvacho unotoona kutoti no one is going to believe you. Pavataura vakati ndakangoti alright ngatingoitai, zvabva zvaita kunge vakabvumira mudenga. No guys, like she said, panga pasina kana choice zvachose. Kwangova kutotya nekuti vanga vambovhundutsirwa zvakare nepfuti, uye vakomana vachiratidza kuti vane access kumadatabase. Patovharwa mastema politician anotozikamwa kuti anomanya neboys racho. Zvinhu zvacho zvakaoma. Oh, you agreed? Yes, I submitted. You said it's okay, let's do it. Because now I didn't know whether to fight for my life, to argue with them, because now I was crying the lowest. And then Babuda Saratatu. I don't get to negotiate. Then you said it's okay. Dear one day, right, it's fine. Sakatatumbo Sara. Mari Yanga Chatauro, and Nambo Pure Mari, and Nambo offer Mari. Okay. Telling me to do it. Okay. Undova tutanga kutukatana embedza agenda kangu freeze. Saka tabai takabuda odzoka. Chiro wakatopfika. Mupedza nguva munenda mupangwai.
ndo andati alright chibuda alright ndipfeke ndibvise hembe dzacho ndiningire ndobva ndabvisa dress yangu and I think ndakabva handina kufungira kuti angabva adzoka futi. Okay, ndabvisa dress rangu ndakangomirizika ishe kuti ndinondoita sei, should I not, but I want to go home, and what if uya rutopedza kubvisa and then uyu ndobva adzoka futi manje ndabvisa dress pasara bra nemapulling socks. Vashkonditi bvisa ichi achichimara chichipulling socks changu uyu achitoswederawo padhuze and then he starts phone ndibva ndatoona kuti vandataura tichibuda ikoko, is there not protection at least? Because in my head that time ndakafunga kuti this vagina ina basa yatichingoita izvairi kufanira kuita ini ndiite sei ndiende ndanyura kudara. Ndo nyaya iri kutaurwa namai Jeremiah zvatangotaura zviya kuti it was too soon, vanga vasikafaniri kuenda, and nyaya yavo yekuti pese pavanenge vari vanotaura kuti vane mamarital problems zvinobva zvovaita vulnerable ku the people out there. She becomes prey inoda kutsengwa-tsengwa. Varume kavanosvika woti ini ndinokupa chakati nechakati, sezvo vari kutaura she was ready kutonyengwa nekuti ivo vaitofila kuti havana murume, uye nyaya yekuti vari kuchaya mapoto. Iyewo mukoma J mari dzese dzavairekodha dziya dziyo dzana wikidhi kwavakakonewawo kuendesa kana kambudzana chaiko 1 here kumusha uko kuti vadzikamwe semukwambo. Haungachayi mapoto wozvara vana vairi nemunhu motochaya 8 years usina chawamboindisawo. Mai Jeremiah varotaura zvakare kuti she was tired of paying all the bills, of working hard. Murume asina chouviri chaari kuwinza. Guys, kana business richiramba semunhurume kwinya mabhurugwa zviri nani uswere uchitamba pasocial media navamwe uchiwanawo mari, havana mhosva varipo kungokwinya trousi kupfeka dress pamusoro wakamanya wakaenda kuti muri iwane chokudya. Unozonzi baba seiko kana usingagone kuprovide for the family. Thank you guys so much for watching, and please do leave your comments. Musakangamwe zvakare the novel narratives, Zim novel narratives, handi tinonzwa nyaya dzedu ikoko.